all. I am Prophetess Memory MATIMBIRE from Daughters of Virtue Ndadhiniwa prayer group. Nasindauya nemusoro weshoko unoti ko uyu Akaitirwei watinofunga kuti musoro weshoko uchabata vazhinji ndati nezvakanaka zvatakaita asi taita zvakanaka takakanganikwa hapanawo akadzoka akatitenda denga rakaita kunge rakanyarara rakaita kunge risina kuzviona kuti ndakambotengera mufundisi grocery denga rakaita kunge risina kuzviona kuti ndakachengeta amwene vangu pavairwara denga rakaita kunge risina kuzviona kuti ndindakaendesa ana baba munini kuchikora asi iyo zvinova kumhiri kwemakungwa hapana anondirangarira denga rakaita kunge risina kuzviona kuti ndaane 3 years ndichikwira gomo asi hapana chati chachinja mupenyu hwangu isimu ndiri kufunga kuti ichabata vakawanda anoti ndakasvika pamusha paine vana vandakarera asi vakura vakandibata nekusori kweruoko pana ari kurangarirwa nedenga wandauya kuzoshumira nemusoro weshoko wandati ko uyu Akaitirwei zvakanaka zvaakaita akazoitirwei muupenyu. Ndichaverenga kubva kubhuku yaEsther chapter number 2 kubva paverse number 21 ndapedza ndobva enda pachapter number 6 kubva paverse number 3. I will read. During the time of Mordecai was sitting at the king's gate, Bethagan and Teresh, the two of king's officers who guarded the doorway, became angry and conspired to assassinate the king. But Mordecai found out about the plot and told the Queen Esther, who in return reported it to the king, giving the credit to Mordecai. And when the report was investigated and found it to be true, the officers were hanged on a gallows. And all this was recorded in the book of the annals in the presence of the king. I want you to take note of all this was recorded in the book. I want you to take note this. Let me repeat. I want you to take note of that. All what Mordecai did was recorded in the book. Kunyangwe pakashaya mari akapu kunyangwe pakashaya vakamuti thank you but parikuzi everything was recorded in the book. Pana wandauya kuzoudza kuti mfundisi havana kukuti thank you but everything that you did in the book of life was recorded. Covering yawakabvisha in the book of life was recorded. Zvichinda kuchechi kwa Cornelius hapana akamutenda paibvisa tithe. Zvichinda kuchechi kwa Cornelius hapana akamutenda paibvisa zvipo but unonzwa denga nerimwe ramazuva rakushanyira Cornelius rinoti Cornelius zvipo zvako neminamato zvanuwirira pamberi paMwari. Waudzwa nani nhai Mwari kuti Cornelius abvisa zvipo. Waudzwa nani nhai Mwari kuti Cornelius anonamata. Zvoratidza kuti chakanaka chese chaunoita denga rinenge richiona ukabvisa offering mufundisi vangatadze kuzviona asi denga rinoona. Chandafarira ndechekuti harione chete rinorekodha rinonyora mubhuku denga rinorekodha pawakachengeta baba munini denga rakaremasheta paha riboshata mahaya mandarara boshita ameno shandiri kunzwa mandia mahaya zandine zvakawanda zvandakaitawo saprofete ameno shandiri kunzwa ndandine zvakawanda zvandakaitawo semuroro wekwamatimbire ameno shandiri kunzwa ndandine zvakawanda zvandakaitawo semwanasikano wekwachinyezi hapana akanditenda dzimwe nguva but denga rakarekodha zvakanyorwa mubhuku yeupenyu. Aripo here anga achichema achiti Prophetess vana vandakarera vakundisvipa. Aripo here akandakainga manheru ano ari kuti Prophetess ndakachengeta amai vemurume wangu asi akamuka aroora umwe mukadzi mandarararara bohaya riboshata maha. I feel the anointing. The heavens want to do something. The heavens are open. Pana zvakuda kuitwa nedenga. Aripo here wandainga manheru ano anoti Prophetess kampani yokuti isvike pairi ndini ndakashanda manager hapana chavaita ndini ndakashanda CEO hapana chavaita asi ndakamuka ndadzingwa pabasa. Aripo here manheru ano riboshata mahaya bautatariatora bhaibheri rangu romborati pachapter number 6 kubva paverse number 1. I will read and you want to pray.
gadzirira kupinda prayer. Mwari avakanganwe, vanhu vanokanganwa, asi denga harikanganwe, vanhu vanokanganwa, vanokanganwa akavarera, vanokanganwa akavabvisa mumadhaka, vanokanganwa akavadzidzisa prayer, vanokanganwa bandera boshita. Verse yangu inoti but chapter number 6, that night the king could not sleep. I want you to take note of that. Nekuti manheru anasi tisati taenda kugoma, mambo vari kushaya hope, denga riri kushaya hope. Enough is enough. Ndakambotarisira kuvara asi hapana chavakandipa, ndakatarisira kuna ana bamuni asi hapana chavakandipa. Vanotouya nemota dzavo vachindivhairira, vanotouya nevakadzi vavo vachitaura chirungu, vachiswapaka pamusha, asi ndo pavakakurira. Ndakavarera nemagadheni, ndakavarera nenyimo dzandairima, ndakavarera nembambaira, nasi vanouya nemota vachitaura chirungu. Vakakanganwa, vakakanganwa, asi kuna akarekodha, kuna akanyora mubhuku ari kushaya hope manheru ano, kuna akanyora mubhuku asiri kudzirara. Denga manheru anasi harisi kunorara, denga manheru anasi harisi kunokotsira. Bhuku riri kuvhurwa, matera boshata, riboshata mauta. Ndiri kuda mai vari kupinda muprayer voti Mwari we, vhuraiwa bhuku rendangari, vhuraiwa bhuku rezvakanaka zvandakaita panyika ino. Bhuku ngarivhurwe Mwari, vhuraiwa bhuku matera boshita. As the Bible says, the king could not sleep. So he ordered the book of the Chronicles, the record of his reign, and it brought unto him, and it was read. It was found record that Mordecai yet exposed Bigdan and Teresh, the two king's officers who guarded the doorway, who had conspired to assassinate the king. And chapter verse number 3 says, what honor and recognition yes Mordecai received for this. That king asked, nothing has been done for him. His attendants answered. The king said, who is in the court? My God, my God, my God. And the mukoti makanga mwine enemy ya Mordecai. Mukoti makanga mwine muwengi wako. Mukoti makanga mwine muroi wako. Mukoti makanga mwine musatanisti wako. Paiperoti mambo vanobvunza kuti ndiani wandiri kunzwa achifamba. Jehova sanzi, now Mordecai had entered the court and the palace to speak to the king about hanging Mordecai on the gallows he had elected for him. Paiperoti Haman anga achipinda mu palace, achienda kuna mambo kunotaura nezvekuraiwa kwa Mordecai, zvaakanga aplana kumba kwake. Paari kupinda padhora mambo, ndo paari kusangana na mambo vachibvunza kuti ndiani apinda mukoti yake. Zvikadzi muchangopindwa na Haman. Paiperobva rati mambo vanoti ngauye kuno. Paiperi rinoti Haman achipinda mambo vanomubvunza vanoti what honor should be done, which are the things that are supposed to be done to a man whom God wishes to honor. Haman ndokuzvifunga akati ndianiko angakudzwe namambo kunze kwangu, ndianiko angafadze mambo kunze kwangu. Bhaibheri rinoti Haman ndokubvotomoka akati mambo wamafunga kufadza, torai hembe dzenyu dzeumambo, torai mabhiza eumambo, mugadzikei pari. Ngatenderedzwa muguta rese achideedzerwa kunzi uyu ndiye munhu afunga kufadzwa namambo. Chikanzi nambomopo ita zvakanaka, chienda unotora bhiza, gadzika Mordecai ipapo, nekuti ndiye wandafunga kufadza, nekuti akaita zvakanaka zvakarekotwa mumabhuku. Mareba shata, ribo shata maha, ribo shata maha. Vana baba nanamai, manheru anasha, bhuku ngarivhurwe. Manheru anasha, mambo ngaashaye hope. Manheru anasha, zvakanaka zvawakaita ngazvirangarirwe. Ribroha, ribroha, matabrohaya, ribroshata, ureta mahaya, mandika baha, reta brosha, areta boha, rita broshata. I feel like prayer. Rita tabaha, matarara boshita, mautateriata.
ndakanzwa mambo achiti Akaitirwei akaita zvakada, Akaitirwei akatsvaira muchechi, Akaitirwei akachengeta vafundisi, Akaitirwei akachengeta mbuya vari, Akaitirwei akachengeta amwene, Akaitirwei anochengeta nhere, Akaitirwei akasowa kumaronda mashanu, Akaitirwei kwaakaenda kwamutemo, Akaitirwei ndanzwa denga richibvunza akasponsa towards city sports, Akaitirwei kwaakabvisa mari yake patakapinda muglamis, Akaitirwei kwakuona ita yekuSouth Africa, Akaitirwei kwaari kusponsa kupinda munational sport. Vana baba nanama pane mabhuku ari kuvhurwa manheru anasi, pane mabhuku Akaitirwei riboshatama. I feel like praying. Mangwana pagoma pane vandiri kuona vari kugadzwa pamabhiza, pane vandiri kuona vari kupfekedzwa dzeumambo, pane vandiri kuona vachatendedzwa maguta ese vachideedzerwa kuti vafunga kufadzwa namambo. Riboshatama. Mambo anoti kuna Hama, enda pagedhe, pane vandiri kuona vari kutumwa nedenga kuti enda muhani rumu, enda mukakebhina, enda mukamagamba kasina floor, enda ikoko, enda unotora Mordecai, uya naye muimba yeumambo, uya umupfekedze dzeumambo, uya naye kupalace. Mashataba riboshatama ritatararaboa rikatararabosha riproshataba andende kasipra ariproshata retete kapra ibrasota erakaproshata ritatabrosha. Haina kuendera mahara marioka pakunere, haina kuendera mahara marioka isakuona ita, haina kuendera mahara marioka pamfundisi, haina kuendera mahara marioka pamene. Pane bhuku riri kuvhurwa mangwana pagoma, pane bhuku riri kuvhurwa mangwana pagoma. Akaitirwei, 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 Akaitirwei. Ndiri kunzwa mambo achitaura naHama, anoti zvese zvawataura usabvise kana hwani, enda unozviitira Mordecai. Pane vari kuropafadzwa mangwana pagomo, wakakwira gomo for more than 3 years, vanhu vachikuseka asi hapana chakabatika. Nyambisirwa denga pane zvarainyora, nyambisirwa denga rakarekodha mubhuku. Pane vari kuropafadzwa mangwana pagomo, pane vari kuropafadzwa mangwana kupreya, pane vari kuropa erabosha riboshatama. I feel like praying, I feel like praying. Pane bhuku rangu ratanga kuvhurwa yandakaitwa muZimbabwe, pane bhuku rangu revanhu vandakadzidzisa prayer rakutonovhurwa. Akaitirwei zvaakaita izvi munyika yeZimbabwe ina ana amai vari kufanira kupinda prayer voti Mwari we vhuraiwa bhuku rangu, Baba vhuraiwa bhuku rangu.